so i wrote this poem after realizing Kuti. so many of our parents are not so easy going when it comes to their girl children which i totally understand but well as men as men we need chances so i decided to call this class for business i hope you like it class for business <laughs> just last week i was kudan kwana susan well ndakabuda ikoko ndichimhanya like as if i was being chased by you know who those guys vanowo uya kumba kwenyu vachitaura nezva you know who but then mudhara wachona ndakasvika kabata zishamu zvakanzi mfana ndakakuona futi uunemwana wangu ndinokuita iyaya inonzichii inoitwa navanhu mazuva anoya o oh, yes anzindokuita wasek but mudhara imhosva here kuti mwana wenyu aibva andthentheothe da i was with mary you know i honestly thought that mary was the one i was going to mary ndobva ndakanda mai mfana paden but then like momes yacho naakauye ndobva yasangana nei ndobva yandibata necola zvakanzimufana ndakakuona futi une mwana wangu ndokuendesa kusimitara saka ndiwo uri kuda kuroora mwana wangu ndipe mari ndakati a munoda mari indaw muchida mari kudaro handina mari vakanzwa izvozvo ndobva watora dictionary ndobva wandikanda kumeso zvakanzimufana anddaamba kwenyu unodzidza unhu or else ndinou inokuendesa kusemetary and then there was this other time when i was warking with stavo's sister anzvadzi ya stavo well ndopa ndakaona kuti handidyisadza kumba kwavo because honestly mushure meunge ndakufamba murod ndakaona hembe yese yazara maavu and then rod yese yange yakutiona nemaziso awo zvakanziona this is him honestly i knew that stavo is not my friend after all these experiences i noticed that You can never trust anyone honestly vabereka vaskuda ne vana vavo we no longer know what to do you see they say that zimbabwe is open for business but when it comes to the industry of ladies vanasikana i totally believe that zimbabwe is indeed closed for business